takazviona zvakaitika munozuro vachipirwa mastands vachipirwa mari. Saka ndiringokurudzira vana veZimbabwe kuti vanhu vakaita sevakadai hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Iko zvinezvi paita nyaya, pari kunetsa, pari kupisa, pari hote. Aisha akumanaka handizivi kuti iyi toitangira papi tichiipedzera papi, but nyaya yandiri kuona panapa iyi kai anotori ma1 chaiwo chaiwo, because ndikuona kuti titi madzibaba oshanduko vakahekwa here kana kuti madzibaba oshanduko vakaita sei. I'm not sure kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa, but pane post yavaposta I think it's 11 to 10 hours ago ipapa kana ndisiri kukanganisa vachitaura kuti zvona hanzi ukadya mari yeZANU-PF auzorore, every day you must post something kuti vakuone. Chinhu chiri kundinetsa panapa ndichakudai so it's not about this post only, but madzibaba oshanduko vachiri kujeri ndo zvakundinetsa kuti saka vaposta sei kuti vange vachiningirikina kudai so. Zvaitika hawo zvinhu izvozvo zvinhu zviri kundidya mwoyo, because chazvinoita manje ndechekuti munhu kana achinge asipo kana kuti achinge akaningirikina ma-social handles ake haafanirwi kunge achipostwa, honestly speaking. Why ndichidaro? Panogona kuzoitika zvimwe zvinhu zvinozoitika mangwana mukatosara muchitopinza futi munhu bhizi atori ikoko izvezvi like izvezvi muri kunyatsoziva kuti right vanhu vakamuclaimba vacho ndevapi. Handiti you know makuwedzera kuramba muchiningirina munhu achano even ngatingati hatingamboti we can't say kuti munhu kana kuti munhu padhuze kana kuti ndiadmin wavo no havanga vasasvika level kuti vanoita admin. Hapana zvekuti tingati vanoita kana kuti admin anenge achivaitira zvinhu ameno maybe kana kuti angati angonotoita madam kana kuti mufano wacho I'm not sure futi kuti zvinhu zviri kunyatsofamba sei. Ende ndiri kuona vanhu vakawanda vatotaura kuti iwe shamariyo zvinhu izvi zvauri kuningirikina izvi kaizvi uri mukati kaiwo zviri kunyatsofamba sei, because recently pane imwe ningirine yandakaona post yaitaurwa na Bishop Nyamakanga so vachiti ukuona madzibaba oshanduko vari panguva yakaoma izvezvi ndakasangana navo vachitoti ndangouya ndingokuonaiwo chichichi vachitofara kuti hanzi maita basa Bishop mayono ndoona and stuff chichichi vachitoti handina hangu chandava nacho zita kutotya kuti ndikazvikanzi mukangoona chamaona chi munongondigirawo chichichi vachitaura vachiexplaina the situation inenge iriko. Obviously amana kutaura chokwadi. Let me be very honest with every one of you panapa. Ngatitaure kuti wataura nemunhu ari mukati akabatwa pepe, munhu anenge ari mukati meme ari desperate anokwanisa kungo accommodate anyone. Izvi zvinhu zvandiri kutaura handisi kungotaura zvinhu nje, but ndiri kutaura zvinhu zvandiri kunzwisisa nezvinhu zvandiri kuziva kuti chii chinoitika zvinofamba sei panyaya yacho. Ndakazviona, ndakazviexperience pana nyoka yemabhunu madays kubva pakazunza asungu paya. I try by all means kuti chero munhu hauya nehelp chero kubva kupi kana kuita sei, handiti aitoti alright vanhu vacho uyai mundibatsire, chero anyone ari willing kuti anga achindibatsira ngaaita sei ngaandibatsire, ndo zvanga zviripo pana ningirikini. Ndosaka muona kuti pakazonga kuti mamwe mafights pakuzonzi aiwa imi mana ningi musatore mari kuvanhu, imi mana ningi musazodai so vanhu vakazotanga kuitritawo nyaya yacho nepasiripo, vamwewo vakazotorawo futi imwe mutoro yekuti yakazovaremera pamberi apa. We understand zvese zvinhu zvinoitika izvozvo handiti, but ukaona tasvika panapa manje pekuti vakutaura kuti hanzi chero mari yekuningirina yacho ndinoida, statement iri riri panapa riri kupindura kuti aiwa hanzi ukangodya maybe wo anogona kunge unoziva kuti munhu anenge ari mukati umu pamwewo hatisi kuziva kuti zvakanyazofamba sei, but anogona kunge akapuhwawo kana lunch box kana ingava kachikenini kakokeningini kacho you have to ameno unenge wapuhwa nemunhu anenge ari mumwe hauzorambika because muri mukati momese mune muri vanhu at the end of the day kudake handiningi uri sei wadii hauzotarisa kuti ningi ndiwe chakati chakati vanogona kukuigirawo something vamwe vanozoexplaina nyaya maexplainera asiriwo, but geza tiunzwa kuti mucomment pacho pari kunzi kudii panapa, but inini hangu ndiri kuti this is not right zviri kuitikwa izvi zvekuti vanhu vashandise peji ramadzibaba oshanduko vacho vari mukati hazvitibati zvakanaka. Tinofanira kutomira kupostwa tochitanga toona kuti okay muningi tamusuwa, because makadai soka maakuita as if vanhu vatange kukanganwa munhu handiti vachitoti handiti aripo here anogara achiposta iye munhu atori panguva yakaoma. This is not right. Vamwe vari kuti hanzi aiwa unotonyora madimikira nemavhesi nefalse hope uchinyepera vanhu izvo kwete, God is not in it. Pakashata kwazivai madzibaba makadii nemutsa tagara tisina kunzwa inzwi renyu asi
one day we wish kuti tichazoonana, right? Madzibaba veshanduko vakabuda mujere here, chii chiri kuitika, tingobvunzawo hangu. Komanaka unotenda bodzo kunge wakarowa mai kudya chezano kudya rugare rwako baba. Ndo mashoko mamwe ari kutaura nevamwe vanhu. Handichataura hangu zvakawanda zvimwe zviripo because handina kuuya kuti ndinge ndichiningirina, but ndangouya kuti tizivisane vedway murume uyo ari panguva yakaoma. Saka musanyeberwe neani ningirikini. That is the purpose of this video. Ndio nditaura nyaya yacho kuti vedway murume uyo ari pama 1. Mukazoona vanhu vakuposta zvazodai chichi umwana kuti kuzoti ndandinaye nhasi. Munhu wese anenge achitotaura. Unoziva kuti munhu anenge ari uko haakwanisika kuselect haapo kana kuti azvidefend futi at the end of the day kuti ninga hana umbondiona kana ninga hana chakandipa. Mwana watototi ndakatomutengera chikafu mufesi uyo atori panguva yakaoma, you know. Ende for sure kana iwe ukatochitengerwa ungambochirambi. But anyway, zvakaoma hazvo. Tingati kudi egedzai tigumire pana pamhuri yeZimbabwe. Ndingatoswera tichitaura tikazotsamwisana. Pamwe ndandisina kuuya nepurpose yekuti titsamwisane, asi ndangoya kuti ndingokuzivisai kuti please garai muchiziva, musakanganwa kuti murume uyoyo achiri mukati, achiriko kuremand prison. Saka hapana, ngoma ndiyo zvichingori pazviri ipapo. Hamene kuti ndiani ari kunikirina ende agenda yake iri papi. Zvimapages zvinongorekana zvabiwa izvi wotozoshaya kuti mangwana zvinozonyazofambiswa sei papa. Bye bye.